wana wa mambo, wa mambo, wa mambo, tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Isu atichazo chiti terere kwa ari, toimba parwendo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo, tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Isu atichazo chiti terere kwa ari, toimba parwendo. Tino yenda kumusha, kumusha, kumusha. Tino yenda kumusha, toimba parwendo. Tino yenda kumusha, apo kusina dima. Jesu ari kupenya, toimba parwendo. Ngeru faro toyenda, toyenda, toyenda. Ngeru faro toyenda, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinga daka, ratino shika, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinga daka, ratino shika, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinga daka, ratino shika, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinga daka, ratino shika, toimba parwendo. Tinokwazai mose vadikani pachirongwa Family Matters, patinotaura nyaya dzemhuri, chinangwa chiri from a Christian perspective, kuti iko mhuri dzingagare sei dzakadekara dzichifara mukati memichato. Vana vedu, varume vedu, madzimai edu vagare vari vanhu vanofara, takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri. Nhasi ndine vadare vanenge vakati one day ndivana baba nana mai vari panapa mukati mezuva ranhasi. Maybe regerai vataure kuti ndivanani, then tozotaura kuti nhasi tiri kutsengei. Totangira panapa. Makadi vadiwa vatereri nevatariri, ini ndinonzi Rotina Mafume Msara, ndiri mai Msara, mai mufundisi. Tinotenda chose. Kazwai vatereri, ini ndinoitwa mai Mpunga. Yes, thank you. Next. Tinokugamuchirai zvekare vatereri kuchirongwa chedu Family Matters. Zita ndinonzi Mrs. Chinengo. All right. Yes. Makadi vatereri, ini ndinoitwa mai Jaricha. Mai Jaricha. Toya pano. Kwazwai hama nehanzvadzi, ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi, ndiri bhururu wasinyoro. Idi iroro. Kwazwai vatereri, ini ndinoitwa Nyeke Lloyd, ndiri elder. All right. Next. Toda kuchingamidzai vatereri, ini ndinoitwa Ernest Mpunga, tinokukwazisai nemufaro pachirongwa chino chemhuri. Tinoda kutenda chose. Ini ndoitwa Francis Mbira.
baba wevana vatatu, married to one wife, anonzi Lenia, mudzimai wandagara naye for about 24 years now. Toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi. Mukati mezuva ranhasi Gono, tine nyaya inoda kuti ivhiyiwe nhasi. Right, isusu takateerera zvakataurwa nevatariri nevateereri kuti iko pane zvichemo zvana baba kozoti zvichemo zvana mai. Zvichemo zviya manidzi aya ekuti iko mukati memuchato, mukati mefamily setting, vana mai vari kuti iko zvakati dai zvikaitika mukati medzimba idi tingagare tiine mufaro. Vanana baba vachiti izvi tikaitirwa nana mai izvi panopfumbuka guruva rekudanana. Ndo zvatakataura, but vateereri vakati komadi kuzviunza pamwe chete, tidiscase tiri pamwe chete, tione kuti iko tiri kurasika papi muimba yeraundi, because zvinhu zvese izvi zvinozivikanwa but michato haisi kufadza. Saka mukati mezuva ranhasi toda kutsenga zviri zviviri izvi, zvino zvidiso zvana mai nezvidiso zvana baba, tozvitsenga tiri pamwe chete. Ndinovimba kuti iko tichave nenguva yakanaka mukati mezuva ranhasi. Now, kana ndiri kutarisa zvidiso zvakataurwa nana mai, chidiso chekutanga chatakaona panapa pandaizvinyora, hanzi tinodo affection, kudiwa, kufendeswa nerudo. Mukungodiwa nemurume wanda akandiwana ngaangondidawo, amene kuti anga achandida nei, pada kachipo here, pada kutaura kuti wakachena here, pada kundisimudzira kundiratidza kuti ndiri munhu pavamwe here, amene kuti chii chaangaite. Asi murume ari kunzi ari kufarirwa panapa, murume ane mazano ekuti ndoda sei, ndokomunicata sei kuti iko handigoni nemukadzi uyu. Affection ndo yakataurwa nana mai. Vanana baba teerera nyaya dzakateya. Titaurirei vana mai mimi kuti iko, because zvimwe zvacho tine titoriwo confused sana baba kuti iko mukadzi uyu angofundumwara why for the why, handiti muri kuona iyo firiji ichifema nechikafu. Saka affection, what is so important about this? Ichokwadi vana baba, nasi toda kutora vana baba makadai makatiteerera. Affection kana kuti kudiwa in general chinhu chakakosha kunana mai. Kudiwa uko kunotaridzwa nenzira dzakasiyana siyana. Alright. Sekuhinda kwamatoita kuti pane kakupama presence kumukadzi wako, uchibva kwaunobva wakabata matohwe kana chokoleti kana nyii, chero chawangowana chinoratidza kuti wafunga mudzimai wako, that's affection. Handiti kugara neni takangogara tiri vaviri pamwe, ndiri kutosona zvangu, iwe utori paside wakangogara neni, zvinotondipa comfort izvozvo, zvotondipa kuti ndiri kudiwa, murume ari kundipa nguva, wombobata jira riya uchitarisa tarisa, muri kumboiteiko, uri kungoyeva, kana kuti pfekawo sezvandakaita nhasizvi parike pachida pataurwo mufundisi vaonewo kuti aiwa zveshuwa mai vaisa effort pachenewa seka rose makachena mai, saka affection zvinondipa kukaudokwa kwekuti zveshuwa ndiri kudinai, ndiri kudiwa, tichifamba tese, kwetoti paunobuda ndakuenda kumashops uri ngobuda ruwani wotodzoka, but umwe musi ngoti mai nhana handekui totenga chingwa kumashops, we get in the car together, chero ndakasunga dhuku rangu sanoza ndageza makuseniseni, taenda tanotenga chingwa, wapinda mushopu wadzoka, tadzoka kumba. That's affection. So affection is very different from bonde. Kana taura affection ebonde zvinhu zvakaparadzana kudai so. Kuna affection ekungoti ndongonzwa kuti tiri tese takagara pasofa takazemberana, that's affection. Takagara pasofa tiri kufara, tiri kutaura nyaya, tichikanga popcorn yedu nemaputi nenzungu, tichirya, tichiseka nyaya tichidi, that's affection. Saka nemamwe mazwi muri kuti iko, saka panofanirwa kuita mazano kumurume uyu manje, kuchiziva kuti iko ndoitei, ndozama zvipi, ndotiraya zvipi, makore paanenge achitofamba. Haufanirwi kusvika pakupererwa wongotarisa mukadzi uya arimo mukati memba. Ndakaudzwa nemumwe vandaibatsira,
iye amataura kuti kana kuyemurwawo munhu aine zvaapfekawo kana kuti hameno musoro hameno zvawaitwa woyemurawo. Ndakaudzwa nemumwe ashatirwa tiri mucounseling zvikanzi pastor uyu nyangwe ndikagerwa zuda chairo rechipostori uye hapana komendi ainayo, handiti muri kuona nhau yachiripo. Saka ndinofunga kuti iko muri kuinzwawo mupunga nyaya iri kunzwika. Chiri kunetsa chii, kuti muri kupererwa here nemashoko, chii chiri kuitika? Ndofunga mufundisi nyaya iyi yakanaka ende ihombe. Ndofunga pamwe kungotora things for granted. Kungoti mudzimai ndakandakamuwana arimo mumba, ko zvino ndingachangoramba ndichiti ndinokuda ndakamboti handichakudi. Saka kwandiri ndotoona sekuti zvakakwana. Zvimwe zvacho ndezvekuti pandinenge ndakuda kuitawo kachidobi kache kakako ndombotraya, vanenge vari bhizi, anoda kutomborongedza mumba mangu nhasi handisi kubasa. Apa uyo wakawafungira, apa unenge wakafungira, because isusuka mai Musara vataura vachitivo zviviri izvi zvakasiyana. Kuna vana baba ndofunga ibhande rebhurukwa, affection haipereri paaffection, inofanirwa kuenda kundohwesa chaizvo. Zvino ndo panonetsa ipo pa. Saka patozotangira papenalty kuti tisina kubva zvakanaka pane dambudziko. Saka ndiri kutoona kutoti panoda kakudzidza nekakuadjusta. Kekutanga ndekekuti iko tizive kuti affection inofanirwa kungoramba ichitaurwa kunyange tagara mumuchato for 38 years. Number 2, ponziwo vana mai wengawo available paka affection kacho, because akachaitika yake kumombe kake kuti tiri kumupa muti tichiita so pamwe ndiye ndichida kuona bhora zvangu ndine pandakatsamirawo so ndinevo kuti bhora mukadzi mukuru inditori nebasa kukicheni. Saka ndiri kuda kuidirira ipapa zvinazvi. Saka zvoda kakunzwisisana kuti zvifambe. Pafamily matters zvatinoita isusu tinomuvha vanhu kubva pathe norm nezvatajaira, toendesa vanhu pane zviri kudiwa, pari kupisa ndo patinosvitsa vanhu, handiti ndizvo here? Saka tiri kuti iko nana babaka tiri kukumbirwa nana mai kuti iko usapererwa wakatarisa mukadzi wako. That's point number 1. Point number 2, zviri kuzonzi iko affection kakuratidza rudo aka akafanirwe kunge kaine kwakari kuenda kazhinji, andi pauda kutodzidzwa, but kanenge kari kuizi kari kuda kusvika pabonde, ndo zvavari kutoti izvozvi izvi zvakashata izvi, because pane vanosekerera kuda bonde. Handiti muri kuona? Yes, tibatsire. Zvineka kungo takasekoka zvinoita zvine pazvinonosangana, but zvinonosangana neimwe nzira yatinotarisira isi semadzimai. Affection haifaniri kungoratidziwa panguva yekuti munhu ari kuda bonde. But ikanyatsoratidzwa zveshuwa ndokwainoperera. But usauyi wakatoiratidza kuti ndo ngazvizongonanga zvega ikoko, ngazvinange zvega. It should not be inongozikanwa kunzi ukona kumafofo vakutanga affection, ndo pamunotanga kuona mazino avo kusekerera. It should be available all the time, so that we don't confuse it kuti pane zvakawandirwa. Ndo nyaya iri kuedza kubuditswa namai Musara. Varume tiri kudzidza pana. Saka unoona kuti pastor varume vakachema zvikuru kuti sexual fulfillment panogona kurasika varume vazhinji ndipapo pekusashowa affection. Zvineka kungopotserana kazvinoita affection ikakwana uku, it's obvious bonde rinowanika all the time. You will be shocked. Varume yatonaka. Yes. Mota yedhiesel unomboda kudziswa, saka kubva makuseni kanda affection. Ndokutohita injini. Pamabuda kuenda kubasa ende mabuda makachena, ndatoita confusion. Hapana vari kukuona here, hamusi kukomendwa here, in a loving way. Zvokuti ndechiziva kuti munhu ari kundifunga all the way, all the day, handiti zvokuti ndinohwa kudikwa kuti I want to get home, because chinoitika mumukadzi when you are cooking,
uri kufunga murume wako. When you are dressing, uri kufunga your partner. Kashoma kekuti ukazonzwa ndoti I'm dressing for myself. Patova nedambudziko rangarapo. Saka nangoti I need to feel to look good. But zvandinoita ndichichoose dress ndikutoti my husband likes this color. Ende nini ndiri kubvumirana nayo. Saka tinobva all the way tichikufunga iwe wakangoti tusu. Wakamirira zoti manheru utakuwapedza nyuzi dza8 wakuchitanga kuswedera mudhuze manje ndatotenewa off kuti ndofirei. Saka zvinobva kuti handimo munyaya umu. Handimo kumisa munyaya but make handidi handimo asi kana akuda manidzi ake. Saka sex inonzi bonde instead rokuti riconsider manidzi angu ndinenge ndakungofunga kuti handiri kungoitira iye chinhu chokuti tese pfungwa nemweya zvofanira kunobatana ipapo. Tinotaura dzinopisa tiri tezere. Zvakakosha panapa. Saka tapedza here panyaya yeaffection iyi. Ndiri kuona kuti sekuti iko vana maika affection yakakosha. Kudiwa maseminars mazhinji akawanda paringotaurwa nyaya iyoyo yekuti iko murume kana paine chinhu chinorema kugara nemurume reconfused kuti mukadzi anodiwa sei. Izvozvo zvinopa macomplications akawanda mukati meupenyu. Saka vana baba zamai ngatizamei kusanganisirawo neni nepose patinogona kuratidza rudo. Right. Ndofunga kuti vari kuita zvakanaka kuti vari kutudza. Munoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvaunoita usingazivi. Hembe yacho ndindaitenga ndatoiona kuti yakanaka ichiri mushopu. Saka ndeni ndichifunga kuti kana ndaiona yakanaka ndikatenga ndikauya ndikamupa akapfeka ndozoikomenda futi. Ndatoiona kare. Saka kutaura kwako kwavari kuita kwakanaka at least kunotibatsira tizoti kunyange ndiri ndaitenga ndaiona kunaka kwayo. But kana azoipfeka ari kuda futi kukomenda. Even ndikadzokororwa tichaedza kudaro. But pane imwe nyaya yavataura yekuti handei kumashopu toda kuenda tese. Wai varume tichiramba kuenda navo havazivi chavafambira. Inini kana taenda kunotenga chingwa tapinda mookeka tinongonanga pachingwa totora chingwa tobuda toenda. Zvinoivo unoona vakuseruko kune mabaking powder kune mari yacho hatina kumboti ndo zvatiri kuda kutenga. Saka because kazhinji varume tinoshanda netime. Saka teitoti izvo time yanguka tinoda kunoita zvakati ona munhu ari kusere netumwe neimwe mari yatatakaita toda kuzoshandisa zvakati twatouya twa mubhasiketi but tatiri kuda kutenga chingwa. Saka kazhinji manje vanana baba alright regai ndokutengera chingwa ndongonanga ndonotenga chingwa totodzoka chingwa chenyu tikaenda navo tinoswerako. Saka ivo vanoda kuti patigadzirise ipapapo. Ngatingofambirai chataendera. Toti kudini kwapa nyaya mainzwa here mainzwa akairi munzeve affection. Zvimwe zvikoniso zveaffection wauya wakarongo kuti iko ndakainzwa kana kuti ndakaverenga bhuku rinoti iko spenda naye time famba naye nechinyi but kuti ufambe naye manje wakutotya kusvika mushopu. Handiti urikuona because unodzoka atoone stress yakatowanda apa manheru futi ndo pawakarongo kuti iko urikuda kuona kuti ungamuono here. Handiti murikuona nayo cheripo urikuda kutotanga makuseni nekuda kumuperekedza kushopu but kushopu kwacho hakuendeki. Handiti tibatsirei papapo vana totanga namai jaricha here kana mai chinengo totanga namai jaricha. Yes. Alright. Ndiri kuda kuti ipapo panenge pakuda kuti vaviri vachisangana. Zvisabva zvaita kuti pese baba pava kubuda vakutotiza mudzimai wavo nokuti vari kutya kuti kumberi uko hakuna chinonofamba. Plus kutauriranawo kuti zvoni apa ngatiedzei kuti tikasikire nekuti tinoda kumhanyirawo chakati asi muchifambawo muri mese muchiita zvinhu muri mese. Asi kuna ana maiwo tichinzwawo zvine zvichidiwawo naana baba kuti zvekuzotenderera mushopu munhu uchitongosina chinango apa mari yacho hauna futi tochisiyanawo nazvo. Munhu ukabvawo kumbaoneka list kako sekuti ndiri kuenda unotenga chakati nechakati nechakati ukazongovarairwawo nechimwewo 1 or 2 vana babawo vanogona kuzonzwisisa asi kwete kuzochitenderera shopu yacho yese wada kutoitakura shopu yese. Alright. Saka maybe tiri kubetserana kuna ana mai kuti affection inyasobudirira ndo tumwe tumaskiri twamunogona kuinenza kuti
ndiko ichinyatsobuda zvakanyatso kunaka affection iyoyi. I think maaffection ndo muna appreciation makachena handiti ndizvere maratidziko zvakanaka, musoro wakagadzirwa, mabiko zvakaita sei zvakanaka, kwete ungopunza mukonde weraisi wakadai so gono. Handiti muri kuona apa wagadzirwa une timatimati twachekwa twaitwa sei twagadzirwa, wopura mukonde wese wonyarara kuti zero. Hanzi ndakakuroora nekuti unogona kubika. Kana chazoipa ndichakudza. Akanyarara chiri right. Saka apa pafamily matters manje tinomuvha kubva pazvinhu zvisiri izvo tichienda tichikurudzira zvinhu zvakaita sei zvakanaka zvinoita kuti michato yedu ifambe zvakanaka. Kuna ana baba ndiri kurova kunzungu nekunyima. Kuna ana baba kwakanziko dai zvaibvira mati rerutsirawo apo pasexual fulfillment. In fact tichitaura nana baba zvaita sekunge kuti iko need number 1 isexual fulfillment, bonde, number 2 ibonde futi. Kana mati gare muzoitawo bonde mozopedzisiro henyu kana nebonde ndo yanga iri number 5 bonde racho. Saka imboti ndiyo here gono kana kuti ndiri kuvanyepera nana baba? Ndiyo signor. Nyaya yebonde musimboti mukuru kwazvo paukama mukati memhuri pane vakawanda. From a man's point of view. Yes, from a man's point of view. Nekuda kwekuti masikirwo azvo. Kuti zvine manyukunyuku ari mukati panosangana tsinga namarunda nemidzira. Saka zviri pakadzika zvokuti hazvikwanisi kutumburika kuti hanzi zvinzi zvabva. Nekuti masikirwa zvakaitwa. Saka nekuda kwaizvozvo nyaya yebonde inokosha zvakadaro kuna ana baba. Tichitarisa tingati physiologically pakusikwa kwakaitwa muviri wemunhurume. Ine nguva yekutoti muviri wacho unotanga kunyerekedza wega. And pamusoro peizvozvo nyaya yebonde inokosha zvakadaro zvekuti kunyange vanotarisisa nezvegomarara rinoitika riya rinonzi prostate cancer, vanototaura kuti kana murume asingawani bonde rakaringana mukana wake ukiita prostate cancer wakakura. Saka vanotori nenhamba dzavanototaura kuti about 20 times a week zvinokwanisa kubatsira kuredusa kuderedza mukana. Saka chatongotaura ndechekuti panotori nekusundwa kunenge kuri mukati memuviri wake zvakadaro zvokutoti panotoda kutoti pacautious kuona ana mai. Inyaya inokosha signor. Saka nemamwe mazwi tiri kuti iko semunhukadzi haikona kuzoshamisika kuti kana vaakuzvida vanobva vaita bhuru chairo. Zvinobva aiwa zvitongo ndo mamiriro azvakatongoita. Ende kana wakabva kumusha kwenyu manje uchifamba wosvika kumusha kwevanhu wobvuma kuwanikwa kuvarume zvinenge ita sekuti iko ndo zvawakatovinga saka wakuramba sei. But pafamily matters manje tinoziva kuti iko bonde haringonake nekuti iko warida. Handindi zvere. But chitibatsirai manje vana mai kuti iko chiko chiri kunetsa panyaya yebonde. Vana baba vari kukomborena kuti haripo, asi anenge achitongokirema nyaya dzake dzekuti hausati wapedza kundiroora munin'ina wangu asati dzakawanda bonde racho hapana kana zviripo zviri kumboitwa. Chitibatsirai kuti iko pogadzirika sei. Vamwe vanopa bonde kana apererwa nemaexcuses. Amboti musoro, ona kuti musoro ndakaudzokorora zvanyanya. Akati iko ndine nhasi musana wanetsa apere 10 days dzatopfuura apere zvapera zvekunyepa zvese. Ndo paanozoti chikasikai henyu tiwane kuti tiruda kurara. Handindizve moitowo hasikasi tiruda kuita sei? Tiruda kurara. Chii chiri kunetsa vana mai? Totanga papi? All right. I think mutsvakurudzo yechirongwa ichi vana mai vachitaura vanoti ichokwadi kuti vana baba vanoda bonde ndo mugariro wazvo. Asi
pane pamwe pokuti bonde racho harisi kutosvika parinofanira kusvika. Zvakadaro zvokuti mukadzi anoti saka shuwa ndinofirei. Zuva nezuva baba ndo vari kupedza, ndo vari kuhwa kuti vaita bonde. Ini semudzimai hapana bonde randiri kunzwa, saka kuavoida kuri nani pano kuti ndizoudza baba ava kuti ayewa pane zvamusiri sorry. Aiwa, regai timatangobata mapoints enyu aya zvakanaka. Manzwa here vanana baba kuti usangoride chete, but ridzidzo kuti iko riri kudiwa sei neumwe wako, ende angarigamuchire sei. Handizvo here zvinomuratidza kuti iko haasingori paprojekti kufufila manidzi ako iwewe, iye ake hana basa, because rikaisoitwawo zvakanaka vana mai vanotoridowo. Handiti muri kuona nayo cheripo, right? Saka point iyi vanana baba maibata kai, right? Vana mai vari kuti sunungukai vana baba kuti titaurirane nyaya dzebonde zvakanaka. Musazoti ndatiwo dai tadai moti wakazwanepi munoudzana kupi izvozvo kubvawa, asi pamwe ndo zvandiri kutoti izvi ndo zvakadini zvichatoitawo kuti inini semudzimai matsikirwo akaitwa bonde chero tichidzokera mubhaibheri mufundisi rinofanira kufadza vaviri. Saka vana baba vedu vechechi ava ngavasununguke kuudzwa kuti aiwa ngatidai. Pakanaka apa. Saka nemamazwi vanana baba nyaya yabuda ndeyekuti iko ngaridzidzwewo bonde racho. Handiti ndizvo here? Because vana mai zvinenge zvinozovaremera kuti vachikuudza manje pachena kuti makore esaya vana vese ava iti ndaitongosevhisa iwewe, iprojekti yani yako iwewe, hapana kana pandakambonzwawo kuti iko tiri kubveyo. Handiti muri kuona? Saka that is bad. Vanana baba ngwarirai panyaya iyoyo. Muri kuona nyaya dzinopisa dziri kubva kunana mai kuti seiko bonde richizopiwa as the last thing. Zvakakosha zvese zvaitwa wozongonziwo chingoitawo, kana wapedza tiwane kurara. It's because harisi kugonekwa kuti riitwe. Point number 1, harisi kutaurwawo nezvarwo zvakanaka. There's no communication. Apa tapabata chimwe chiri kunetsa chii? Imwe point futi pastor panyaya yebonde haringotangiriri kuti bonde. Vana baba vari kukoshesa nyaya yabonde zvakanaka, kana vana mai vanorikoshesawo, ndosaka vakabva kudzimba dzavo kuzouya vanenge vasina kufambira sadza kutorida bonde. Asi zvinoitika ndezvekuti vana baba vachirikoshesa kudaro vanofanira kurishandira. Ndopatapa pachitaurwa nenyaya yeaffection. Haingoti maswera zuva rese makangoti zii, hapana phone call, hapana kana comment. Wachitangirira makuseni baba chaizvo kunyatsoratidza kuti mai wachipfeka, wachifamba nayo nyaya yavo, wachibhenga. By the time yaunosvika unotovatangira iwo kuti wanenge watobhenga ka. Iwo mai ndiwo unototanga kubhengenura zvanga zvabhengwa nani. Saka nyaya yanaka inoshandika nayo. Saka isusu pataa kungoimba napo vanana baba, pataa kuti take napo, munhu ngaasaplaiwe rudo. Kana uchirida bhenga, usangosgo withdraw. Handindizve gono right. Munogona kuti maritanga bonde riya zvongonzi insufficient funds. Alright, gono taurai tibatsireya. Ndinotenda kuti kuonesana kwakadai kwakanaka zvikuru sinyoro. Tichitora mufananidzo uya wekuti hanzi hande kumashopu nei ndofunga pakakosha kuti tipabatisise parutaurwa nana mai, nekuti kana vanhu vaviri vakati ngatiendei kunotenga chingwa kuchitoro, then tabuda panze, umwe chete obva aita speed omhanya osiya uyu onotenga chingwa odzoka. Mangwanazve vachingobuda uyo obva ati bara onotenga chingwa odzoka. Kusvikira mangwana uyu anozoda here kwenu? Haachadi. Nekuti anoziva tsika yani yako kuti tingangobuda pamukova apa unotonotenga wega wodzoka. Saka dzimwe nguva sana baba tiri kunotenga tega tichidzoka. Bonde saka rakufadza iwewe. Rakufadza iwewe. Inonobatana ndofunga nenyaya yataurwa yekuti panodawo kutaurirana. Haisiriyo nguva yekuita munamato werunyararo.
muri kupaona kungonyarara kungonyarara haringoitwe pamunamato werunyararo zvinotodawo kunzwa kuti mumwe ari kuti aiwa inini panapa ndo panorira apa ndo panotinhira saka iwe usapedzera tsvimbo kumakunguo idzo hanga dziripo saka uchinzwa nemumwe wako achiti aiwa famba wakadai muri kupaona ndokuti tisvike zvakanaka nekunodzoka zvakanaka. Saka ndofunga ipapapa shoko rinotaurwa kuti zvaunoda kuti uitirwe zviitire mumwe rinoaplya zvakasimba pabonda pakuti isusu vana baba it's almost guaranteed physiologically kuti uchanosvika kuchitoro kwechingwa but mai kuti vazosvika vanotoda kususukidzwa kuti vanosvika muri kupaona. Saka ndofunga baba sadza redu iri kairi harifanirwi kuita mbodzi rinofanirwa kumonwa roshinyira rosiyiwa riripo pamoto sadza rikanzwa moto chaizvo muriwo saka ndipedze kuti vana saka baba anofanirwa kuonawo kuti mai vasvikawo pakuona kuti aiwa sadza rashinyira hane mutupo wanotaura saka nemamwe mazwi mirai nemamwe mazwi tiri kuti iko vanana baba kana mucharida bonde uyai une zvipanera zvinoenderana nebasa ramuri kuda handiti ndizvo here robatwawo zvakanaka so that mudzimaika atomboribvunzawo handiti muri kuona kuti ko nhasi muri kuzvifambisa sei handiti ndizvo here saka zvakakosha izvozvo kunana baba kuti iko zvikukoshere kana zvakakukosherai kuti panofanirwa kuve nebonde ngazvikosherewo iwewe kuti iko ndinoriwana sei bonde racho nenyaya dziri kutaurwa idzi kuti tarisaiwo kuti iko uyo ainjoyo asvikawo here pawoita sei pawasvika saka toda kutenda chose right. Pane vanga vachida kuti vataure panapa tiende pamberi yes totanga vananamai regerai vambotaura achinge apa ndoda kutaura ndakanyanya kusembera kwatiri vanhukadzi kuti pane pamwe pekuti munhu aisawo effort aratidzawo affection adi but vakadzi vane tendency yekuve too busy for nyaya dzebonde idzi zvekuti rinopera rakungoitwa as if ndo last thing zvakakosha zvese vanhu vatovata imosquito net ringoisika kuti vasa rumwe nemosquito is not too important let's treat it with all importance women so that tinopowa nababa simba rekuramba vachiita zveaffection izvi and ngativapei nguva yekushowa affection yacho kwete kuti magetsi anomboenda kamudzimba neusiku uri kuaina zibhavha rewasheni rakadai richaitwa nguva ibonde racho zvinopedzisira zvaakuti masikati baba vasikara vachifiririra crowning moment yasvika hakuna icing iya vanopedzisira strong yese yapera mataura yemen iyo yakanaka iyo handini ndizvo here alright muri kuda kuti mutaure maijari ndoda kuwedzera pane pataurwa nevakoma vangu asi ndakarerekerawo kunana baba kuti chimwe chichemo chiri kutaurwa nana mai ndechekuti paye pavanenge vachiti vakaneta dzimwe nguva vanenge vakatonetawo zveshuwa nekuti vana baba vanongoti vabvawo kubasa vobva vaita se vagara zvavo patv vamirira nguva yavo yemuimba yemukati havasina mai vari kubva kubasa vari kutandanisana nevana vari kubika vari kutsvaira vari kudii baba vakangomirira kuti kana vapedza zvese izvozvo mai vozouya votanga futi rimwe basa pandiri saka vana mai vari kuti ngatibatsiranei kana kuti ngatitsvage nzira dzekuti basa racho rirerukewo kuti musana usimbewo tikwanise kuita mabasa acho ese munhu wese achigutsikana saka pakanaka kutobetseredzawo zvinototi remei zviya zvichiitwawo nevamwe uko nekokoko zvichibatsira kuti iko pakupedzisira munhu anga aino strong yekuita bonde racho saka pabonde apa tinenge tapatsika apa ndizvo here hamene kuti vanana baba vari kugutsikana here kuti pagadziriswa maybe ndakandichingoda kuti vaita zvakanaka kuti vataura kuti mataura kuti zvinotodzidzwa munhu anotodzidza pamwe first haasi kukugutsa haasi kuita sei but hausati waguta achiri kudzidza but kana ane nzara yemupapo kwete kuzomunyima manje nekuti haasi kukusvitsa paanofanira kukusvitsa chingotolareta munhu wako. Pane vamwe vanototaura kuti pane vamwe vatori neproblemu yekutoti havafi vakasvika kugutsa mudzimai muutano hwavo ndo zvazvinenge zvitori saka sometimes you just tolerate and also pane chimwe chinhu chekuti vanana mai
ngavachizorega kutora bonde because vatoziva kutoti kutaura kwatiri kuitaka kuti vanana baba vanorida vochiritora seweapon manje musi wazvisina kumira mushe uziva kuti allright ndozvaita nhasi hakuna anoona saka chiregai kuritora seweapon kana nguva yaro yangosvika whether tanetsana kana tanetsana kumba kana kubasa kana kupika hazvinei nekubedroom kana tasvika kubedroom nyaya dzese dzombosara toita zvatinoita topedzerana imomo fine. Alright. Saka mira itinzwe pana. Vana mai. Ichokwadi here kuti iko shuwa rinogona kungoitwa kunyange zvinhu zvakabvanyanguka. Kana kuti iko rinongopiwa. Muri kuti kudii mimi? Aribudi pastor. Aribudi. Nini zvinenge zvezvazvo kungo pusheredza nekungosunga ngozhezhekedzawo ngotichero zvaita banda achida kuti ipapo vana mai shuwa elder ngavasashandise seweapon vana mai dzimba it's not a weapon ngatisapanishane ine nzira iyoyo but at the same time ngatisaitei kuti vamai vaende kubedroom vaine chinhu chiri kuclouda pfungwa yavo pfungwa yemudzimai ikange isina kuzorora elder nyange mukakurenga sei hakuna chinobuda ngadzitange dzazorora pfungwa sei ndo paaffection nekubvunzana waswera sei pane changa chichinetsa here nhasi wangoine vana wega okudzwa kuti ninga akosora ninga izvozvo elder nyange anga akatsamwa zvinengei kungoti wandibvunza waratidza kuti une hanya nena saka hausi kunditaimira uko ba haisi game kutaimirana ukada unotaimira mberi uko kumwe kwese uchiti hazvina basa izvo zvinonoti ndiko alright thank you maita henyu I think ndofungwa yatakakura mairi kuti hazvina basa mukadzi ingonoita injini wava mubedroom asi siri yechokwadi yekuti vakadzi vanozopretenda gonde racho riya rinenge riri feki ndigotoita ndigodetemba mutupo wese wako kuupedza but hapana chandinenge nangoti meno ndakaudzwa kukitchen pato kuti ndofanira kudi kungozviita everyday saka ndongotifanira kutenda nemutupo wacho ndipedze ndite mukadzi ari submissive but takutaura pachokwadi paphysiology zvinongoitawo murume kuti akastresiwa nekubasa bonde haribudi mumba is the same zvinongoitika kumukadzi kuti kana ndikastresiwa nemurume iyeyuyu rinogona kunodi kunotadza kubuda saka ndopatiri kuti ngatiedzei kuti tisapedza zvainzi naMwari musapedza zuva makadi makasamwirana inyaya idzodzo kumbirana iruregerero iron out issues ndopaunoona kuti yesi rinonopodza kana rava mubedroom because takumbirana ruregerero takanganisirana tarwadzisana asi zuva risati ravira tagadzirisana saka kana takuzoneta bonde riya rakutipodza manje nemhaka yekuti maissues ese adinai agadziriswa then nyaya ndachida kutaura ndeyekuti varume vanoita madysfunctional akawanda kudarika vakadzi kana tiri kutaura nyaya dzebonde asi havadi kuona ana chiremba unomumanikidza kuti ndinoona sokuti pane pane dambudziko riripo rine dambudziko yatova mhosva saka wakaona sina dambudziko ndoenda ikoko kune vasina matambudziko saka isusu tiri kuti ende rinobva ratoita wesi dambudziko ndamboritaura saka zviri nani kuti vana baba sunungukai endai munoona chiremba isusu vana mai hatitani ukangona zvirabhu noma unobva watodi wamhanya saka vana baba ngavasvikawo pachinhano chekuti vakaona kuti meshini inenge iri kukanganisika vonoona chiremba vavapa mishonga alright no tinotenda chose maita henyu iyi yatsindirwa yanaka toda kutenda chose zviri kunziko kuna ana baba kunodiwo inonzi recreational companionship ichinombonzi recreational companionship chiiko neigona tibatsire ndimakaita chirungu tibatsire vana baba vanenge vachitaura kuti pane nguva yekutandara vamwe vanofarira zvavo kuraura vamwe vanofarira zvakasiyana-siyana zvokungo tandadza pfungwa vamwe vanotsigirawo mitambo yakaita seyenhabvu neimwe yakasiyana-siyana panguva dzakadaro vanodawo kuti mai vange varipo vachitsigirawo pamwe chete nababa and so on achibvunza anombonzi Ronaldo wacho ndoupiko ipapa muri kupaona achinzi uye uyu ane pangi varipo kusaizvozvoizvo after 2 minutes amambati uye anonzi anobata bhora wacho
Alright. Saka izvozvo zviri kunzi zvakaita sei? Zvakakosha. Panguva yekutandara. Nekuda kwokuti dzimwe nguva vana baba panguva yekutandara iyoyo ndonguva yekuti anokwanisa kunyatsa kuzviexpressa kana ari pane zvinhu zvakaita semahobbies ake. Haisi nguva yekubvunza kuti mari yefizi yakwana here, haisi nguva yekubvunza kuti promotion yakazoita here kubasa, inguva yekupombonoka. Saka pakupombonoka ipapapa ingopombonoka panamai. Vamwe vaiti mhamba ingonaka panamai. Murikuona irecreational. Saka ipa inguva yekutoti kumunhu wechidzimai itime yekuita capitalize on, nekuti it's quality time to bond, and munocreata zvinhu zvakawanda zvekutaura nezvazvo even after the game. Muchine nyaya dzekutaura. Mai vachazoonawo magazini kuti Ronaldo yari kunzi akazorambana nemukadzika, akunzi ane mumwe. I mean, you know, maane dzimwe nyaya dzakawanda dziri kubva kuve pamwe chete. Amenoti vana mai muri kunyatsopanzwisisa here ipapa chidokwa chaana baba, because pavanoenda kunoraura muchingoti movagadzirira zvirauro voenda kune vakadziwo vanouyawo kuzoraura. Saka munowana araura manje asina kubata hove manje azoraura munhu, because always kune vakadzi vanenge ende hove yabatwa ine nhumbu 9 months. Handiti muri kuona nhayo chiripo. Zvinobva pakupombonoka kwaanoita paya pavanenge vachitandadza pfungwa. Mukupombonoka umomo anoda kunge ari padhuze nemunhu ari wake chaiye. Akaenda padhuze nemunhu asiri wake because ndiye aripo, sometimes zvinogona kuve chiedzo. Varume vanototaurirana kuti ona mukadzi wekwaningi mapemberero anoita bhora vanotoyemura. Handiti muri kuona nhayo chiripo. Saka chiri kunetsa chinyi kuti iko mungozivo kuti rugby ine nhinga anotamba kumasure nechinyi chiri kunetsa? Kana ungoti anosapota Kids United. Kwete ungoti ona chiritori panze flag yakandwa kuseri kweKids United. Imwe anotora nhingirikiri chipeni chiya chaunyora paT-shirt yacho kunzi kubayiwa United. Vasotezana kuti inogara yakabayiwa timu yacho. Chii chiri kunetsa panyaya yemasports? I think chakakosha mufundisi pavanhu pamadzimai, ndichitaura nemadzimai, ichokwadi zvakakosha kuva involved mumaactivities ana baba. Asi sometimes vana baba vanotisiya kudzimba. Pamwe ignorance iyoyo yekuti shuwa waenda kurugby pane mashamwari ake. Inini semukadzi handisi effort yekuzivawo matimu. Kana Man U ndichitobvunza vana Peter Ndlovu kuchitamba Manchester United. Saka sevakadziwo ngative knowledgeable. Kana ukaona kuti murume anofarira fishing for example, ingogugulawo kana kuona Nat Geo handiti wabvunzawo kuti nhasi mabata muramba here kana kuti mabata imwe yacho, you know. Iwo uchingotaurawo zviri zvinoindirana naikoko. Kana riri bhorawo zivawo kuti kune number 9, kune you know, just the basics, not everything. So that at least you can have a conversation, because tisina kana motoona bhora indi kutoshawa kuti kipa wacho ndupi, you know. Saka I think as vakadziwo ipapo zveshuwa ngative involved. Kana uchiona kuti murume wako anofarirawo zvebusiness, ngotarisawo a bit about business trends, kuitira kuti nyaya be relevant. Kwete kuti mukadzi asingatoziviwo kana kuti kune nhingirikiri kune reserve bank muZimbabwe, unongosingatozivi kana chinhu hauzivi kana kuti basketball, you know. Zivawo kana kutaurawo zvebusiness woziva kuti kune Econet, kune Telese, umbogwidzanisawo uchitaura nyaya. I think zvinofamba. Alright, maitenyu. Yes, kuwedzera pane pataurwa ipapo kuti chimwe chinhu chinogona kubatsira mukutaura nemadzimai. Ndinoona sekuti panokanganisika kunana baba recreational activities iwayo anotodiwawo nemadzimai. Asi pamwe panorasika ndepekuti program line up yacho inenge ingori yababa.
kuti handei tese kubhora kana tazobva kubhora ndazoenda kufishing then kana tazodzoka uzondimondera sadza rangu rerera ndinofarira and then saka unobva watoita semutoro zvanguwo zvababa nababa futi pamusoro asi kwauriwo hakuna hakunozva vakadzi vanewo twavo twavanofarirawo twuri recreational saka maprogramu acho akabatanidzwa zvinogona kubuda zvakanaka kana kuti handei tese kubhora nhasi tonobonofara tese kana tabva ikoko ndoda kuendesa kukaromantic lunch kekuti unenge wako aiwa ndinoenda ndikanomhanya ground rese ndikuza romantic lunch yangu iri kuya saka ngazvibatanidzwe ipapa kutiwo ini zvandiri kudawo asi chii chandingaitirowo maiwo kuti zvibhalanse tese tipedzisire takufara ida hakuna fizi inotaurwa ikoko. Thank you so much. Maita and yes. Kune varume. Nachida kuti chimwe futi chinogona kutibatsira vanhukadzi is to schedule our work. Our plates are full naturally samai pamba. Burden yese yemabasa inenge mai pandovanoziva panogara spoon panodii. Let's delegate zvimwe tichiita tichipuruna zvinhu kubva paschedule yedu so that we create time for our husbands. Indiri kutoona riri degree iri past time. Ndine ma-assignments ekutosubmita. I cannot just be careless kungoti chinengo, one of those things. Secommitment yandinoita kuvana kuziva kuti ezvino anenzara, ezvinoda kuchinjwa diaper, ezvinoda kudii. I think I should also do that to my husband. Team yake inotamba nguva 3:15 live match and first born. Thank you for that live match anditi ndichazoti ndombo kana apa half time paya ndombomanya ndombosuka kuti kubva ndakoshesa ndiro dzigara dziri speak and span but we are share kuti mukadzi wacho ndomuonera kupi. Saka I think as much as we have too many things to do zvimwe ngati delegate zvimwe let's shelve mabhavha ainitoisa kure tomboonawo bhora izvozvo zvinotipa mabonding moments anonotidzosera kuaffection kwatinoda kuya kwete kuti baba vakuona bhora ratanga na half 8 manero iwo wakutoti kana ndarara musandimutse wautoita upetu apa ukuzoti bhora ndora vanofarira but in other words uri kuti chisimuka isiyana nebhora paunofarira chichuza zvaunoda asi ukaona ndakotsira usandimutse vachada kuya vachicelebrata mani you yawina vanenge vachida kutonohwina futi handiti muri kuona nhayo chiripo saka handiti muri kuona kana kuti yaruza zvinova kuti timu yabayiwa uku futi wabayiwa waita mufakose guta reharare. Alright, vana mai vakastressa point yekuti iko they need conversation, munhu wokutaurawo naye tunyaya turimo mukati meupenyu. But vanana baba vanenge vanopererwa nenyaya ndo dambudziko rekuti unozongodzimara wamutarisa mukadzi uya ende vamwe vakati iko ukaona vanhu vari mumotokari vakati umwe akafundumwara akatarisa uko umwe akafundumwara akatarisa umbva waziva kuti vakarorana hakuna chimwe kurorana chete uko handiti muri kuona but ukaona wotoziva kuti i5.11 vari mumota mavo but ukaona karika chikwe vachitaura vari vese girlfriend handiti muri kuona nayo cheripo zviri kumbobva papi chaizvo kuti vanana baba muri kungopererwa mopera strong yenyaya but muchimutora musikana uyu maita kunge mucharara umwe pafoni muine tunyaya muchikanda tunokandwa musikana kudzimara ati handichada kugara handichada kugara kure ndakugara padhuze zvinozongonyatinyakata zvoperera mukanwa sebota remwana indawa kana vanhu mapinda mukati memuchato chii chiri kuitika. Yes mufundisi nyaya iyi yakanaka. Ndinofunga pane ambotaura achiti pakusikwa kwedu vana mai vano manzwi akawanda ekutaura. Ndakamboverenga mune rimwe bhuku vane certain number maybe kana kuma 5 about 20,000 makomai about 20,000 pazuva men about 11,000 varume handi 11 saka 11 nenhingi saka indoona kuti nyaya idzi dzakarukana kubva kwatabva ndiri kuona kuti nyaya idzi dzakarukana. Muri kuona vana baba vari kuti ivo tiri kuda zvavari kutarisira, vana mai vane zvavari kutarisira, vari kuda affection. Affection haingoitwi pasina kakutaura.
saka vanababa togona kusvitsawo 11 ipapo pakukomenda kuti nhasi wakachena musoro wako wagadzirwa zvakanaka and so forth. Wanamaiwo muchitibatsira kuti musvitsewo 22 dzenyu kana mauya kubhora. Pamune muchionawo kuti Ronaldo ndiye here ari pagedhi kuti aiwa Ronaldo abati bhora anenge achikika. Saka zvinoona kuti zvinogona kudini kuenderana. Chinoita kuti nyaya dzipere kutaura kuti mune maajenda maviri akasiyana. Baba vari kufunga zvavo pamwe zvekubasa mai musara vambotaura nyaya yekuti business. Baba vanogona kunge vaine zvinhu zvavanoita zveupenyu zvevhiki rese. But mai havana interest nazvo. Baba vane nyaya dzavanoda parecreation vanenge vakuda kuona bhora. Mai vari kuti ndonguva yekuti ndiite ironing. Baba vari kuda kuti kana ndadii ndoda kuona kuti mukugadheni magadzirwa sei. Mai vari kutofunga kuti rangu basa remumba rekukorobha ndatosarira mumashure ndodambo. Saka muona kuti zvinobva zvashaisa nyaya dzacho munotaura sei nyaya dzacho. Saka maakuzopererwa manje. Zvinopaya paya. Ndekutaurira shama ndinokuda kana tikaroorana so ndinokwidza ndege ende unenge uchinonga mazai ndo basa rako. Saka nyaya dzacho dziri kupi achiteerera achiti mazoni nekuti atiri kufamba same direction. Saka ndofunga apa tinogona kubatsirana kuti tese papoindi yekutanga yebonde yeaffection yeappreciation neyerecreation munoona kuti zvinopfekana. Conversation hadzizoshaikwi manje nekuti mese mune masame interest. Toti semusi wesvondo munogona kumuka mutaura nhasi program yenyu yakamira sei. Baba wataura kuti ndanichifunga kuti ndigadzirise mota because oil yacho haisi kuita zvakanaka. Mai obva kuti ndandinofunga kuti ndizoita ironing. Kuti okay fine. Saka imuchiita ironing yenyu ndichigadzirisa mota. Kana tapedza toona bhora. Mazvona. Kana tapedza kuona bhora pamunenge maakubika indienda kubatsira kuita vana homework. Mazo kana maita program iyoyo manje munoona kuti zvinhu zvese zvinoita sei. Kana even kundocelebrate manheru maakuzorora kuti mutange Monday. Zvinofuta iwe. All right. Zvakanaka izvi. Conversation kukuta but imimi kungotaurwa nemi saiko zvakakosha imbotibatsira mai chinengo. Zvakakosha pastor. Zvinoratidza kuti munhu ane hanya newe. All right. No matter how silly the issues I'm talking about, they seem to you. Because kazhinji wakasitora nyaya dzisina basa. Ndakana namai uyu. We can talk about hair blouse. Tigota 1 hour tiri ipapo. Katira kupi totorukanisa zvichidaro. But varume hamuna nguva iyoyo. But we don't really expect you kuti musvitsewo target ye 20,000 here. But panguva yambori nesu iyoyo just to show kuti you want to listen to my stupid issues or whatever zviri silly rather. Izvozvo zvinoratidza kuti you are investing your time in me. It goes back to time investment here yakanetsa kuti musati pamafufu enguva yenyu. Invest your time in us. It shows quality time. Yeah, it shows kuti ndichiri relevant futi ndichiri kubelieve zvichiri kuita. Ukashaya nyaya neni ndinotanga kufunga kuti saka ukumbodzitaura nani. Zvinobva zvandipa futi kuti ndofunga handisi ndakura. Vakadzi hatidi kukura ka. Hatidi tinoramba tikori. I'm no longer that. I'm no longer that. Saka kaspark iko kanongouya through conversation kungotaura neni. Mamboswera sei, vana vari sei. Okay, this and that. Saka zvakakosha uramba uchingobelieve. All right. Yes, my judge. Then my punga. All right. Kuwedzera ipapo ndinoda kuti pane zvazvichitaurwa nababa zvinotobuditsa pachena kuti zvakakosha kunzwisisana kuti tiri vanhu vakatosiyana izvozvo kuti vana baba nana mai tombowana nguva yekumbostadhawo kuti varume vanombofunctiona sei pfungwa dzavo vambori nemashoko mangani madzimaiwo vambori nemashoko chero bhaibheri chero richiti varume garai nevakadzi venyu mukuziva kureva kuti pane kunzwisisa kunofanira kuitika pakugarisana kwenyu and kutoita patience wakutoziva kuti mumwe wangu ane target ye 20,000 saka kana akutaura nyaya yake amu 12,000 kana akutaura nyaya yake ini murume akaenda kumashop anongouya kuti saka ndazosvika pamashop ndikatenga chingwa ndikadzoka apedza inini pandichataura nyaya yangu yekuenda kumashop ndikazosvika pane rimwe roboti rered ndikabva ndazokona ndikatoona mumwe mukadzi akagara pamusika wakachitengesa chakati saka kuita patience iyoyo yekumusiya achitaura nyaya yake kusvika asvika pane nyaya chaipo uchiziva kuti matageti edu emanhamba akatosiyana. Thank you so much. Wabva wabata point ndanga ndichida kutaura but handinga idzokereri asi maybe ndingangoda kuemphasize point yekuti iwe unogona kutaura
uchitsanangudza kufamba kwawaita ende zvinenge zvichitondinakidza kutaura but ukaona munhu akangoti zii asingarespondi zvinoita cut off conversation ende akaongoti saka ndiri kungotaura ndega saka kana kuti ndapedza kutaura ongodaira ne1 word answer hazvinyatsondipa manyukunyuku ekuti ndirambe ndichiita sei ndichitaura umwe munhu ari very sensitive kuda response yekuti kana ndichitaura muchifanika zvamuri kuita pasta muchidairira ndinoramba ndichitotaura active listening andindizvere in other words conversation yacho inoda kutaurirwa munhu ari kuri anotokupa manyawe ekuti utaure handiti muri kuona kutotaura ipapo uri kutaura pakaita ine interjection yekuti paita disturbance uchida kutesta kuti munhu ari kufarira here nyaya ndiri kutaura anditi anofanira kutoti mazoti ine nyaya ukangoona ati zii ubva utoziva kuti hapana kana nyaya kana kutoti tsoma nezvauya izvozvo mudiscussion nyaya yako atoita sei atosiya vananababa ndo nyaya iri panapa varume panapa pane dzinopisa iyi nyaya yekuti ikofungira umwoyo rwendo rwembwa uchizvivhara kumeso nechinewspaper uchiverenga maclassified ese kutangira uko zvakawanda ugopedza bepa rese kustada kunge uri kustadira exam idi shuwa ndizvakudhara pafamily matters tiri kukurudzira kubhilivhisa mukadzi kutaura naye zvemhando yepamusoro muchitaura tunyaya muchiseka muri pamwe chete rimwe dambudziko randakaona nderekuti iko panyaya yekutaura iyi nderekuti iko ukaona murume ari mumba make anenge akangoti zero kana kuti mukadzi ari mumba make anenge achiita her own things vanhu vakarorana if 5.11 handiti muri kuona but ukamona abva pamba ari pabasa baba vanotaura kudai vaine shamwari dzavo dzekubasa vanga vechisikana kana kuti vechirumesa iye handiti muri kuona hanzi kana uchida kuona kuti iko murume hasati apera mashoko erudo neaffection hanzi itai kuti mainini vauya ndopo munoona kuti munhu ano mashoko akanaka handiti muri kuona nawe cheripo saka chiko chinombonyatsoitika kuti iko zvirimo but we no longer do it to those people that are so important to us handiti muri kuona tibatsirei ipapa kuti mwamwari ndofunga zvinoitika ndezvekuti zvinowanzoitika kana tiri kumba choeda kuti nyarare nyaya dzacho dzatinotaura tambotaura kuti dedi mafizi emwana yakadai imari yakati hatazvinzwa ita ingapera after 5 minutes sama mazoti nenyaya yefizi I know mari handisanda nayo pane zvandiri kugadzirisa wakubona saka fizi pane rendi futika saka nyaya idzodzo dzinoramba dzinotaura dzinorwadza chete dzinobaya saka unotozongoti unyarara ndazvinzwa saka akataura akapopota akaenda nekoko akaenda kuti it's okay zvatopera saka izvozvozvo kaizvozvi murume takambotaura last time tikati murume akaudzwa nyaya haangotangi kupindura anoidigesta anenge achitogadzira kuona kuti anza yacho oraiti ndikadai saka kana paidiwa physics ndichaenda kwakati pane chinhuapaiti apa ndikadai apa iwe utarisira kuti ndichitopindura ipapa but ndichiri kuweka ndisati ndaane mhinduro kana ndaanayo ndokuudza manje kuti alright iya yaka it's okay count it done saka nemamwe mazwi panoda kudzidzana saka nemamwe mazwi paita chikoro gono vakamboti iko murume kana akaudzwa nyaya maybe dziya dzinoda kugadziriswa dziya hanzi anomboenda mubako repfungwa dzake psychologically anombonopinda mubako unogara unoti zero arimo anozofarira kutaura kana ane solution handiti muri kuona but madzimai anoda kuti ngaitotaurwa seiko musiri kuda kutaura handiti ndogara chitaura newe unongoti zero anenge atopinda mubako muya ende anenge arida kutokasika mubako kuti adzoke kutokudza ari but iwe urungoona munhu akati zero handiti muri kuona nayo cheripo saka ngatidzidzanei papapo kuti varume vanomboda kuti iko kana zvatouya mazvitaura zvakawanda ombonoti pfungwa dzake otoona kuti izvi zvazviite because chaasingadi kutaura zvinhu zvinozonziko
alright ndichanotora mari yacho pakati so zvanzi pakati kandopa makakwereta futi last week handiti muri kuona upenziwo haude anoda kuti azvienzanise zvese mupfungwa dzake ari ega kana apedza kuzvienzanisa odzoka nesolution inoshanda saka munopawo sei papapa kuti I think chimwe chinhu chingatibetsera paconversation kudzidza kutaura zvataswera tichiita nemhaka yekuti tinoswera kwakaparadzana umwe ari kubasa kwake umwe ari kumba umwe ari kupi kwaari handiti saka ukasvikawo ingobvunzawo saka nhasi maswera sei handiti uchaona kuti sentensi iyoyo ndinogona kutozotaura for an hour ndichingorondedzera zvandadinai zvandaswera ndichiita saka ina handichafungi kuti wakandinyararira because wakanditerera ndichidi ndichitaura bhosi wangu azodai ako zvazoita John uya wandombositaura uya aka zuva rakutofamba kana ndine vana ndorondedzera mwana azombobhondera minotanga achimanyepe akadonha negotsi kwakuparura mhere ndiri kutonondedzera zviri kutodi zviri kutoendeka saka let's have interest in each other ndo zvisingapedzi conversation even kubvunza kuti wakapesera kufonera vana mairini yatova conversation yakudinai yakutanga vazukuru vako vaya vachiriko here unenge uchingothrowa one word semurume but panobuda inonzi nzizi yemashoko yandichadini yandichataura yandichanareta zvemuzukuru wangu ndotozokufunga imwe nyaya ndatokanga mwaka muzukuru totopfuurira waona kuti ndanyasa kunyarara tsvaga chimwe chunhu saka mai paya vakazorima nzungu last year zviya yavasize nekurima uri kungotsvaga zvekudinai 20,000 akwani maita henyu mai Musara saka nemamwe mazwika tiri kutiko tsvaga zvokuti utaure nayo ndo varume vari kutsvagwa handiti ndizvo here ndo zviri kutarisirwa izvi but iye bako mainzwisiso vakadzi ngatipabatisiseiwo pebako murume wese anoteka pride in finding solutions for problems efamily yake kunyanya because anenge achiti kana mai vakati hapana shuga atozvinzwa kuti saka vanhu hapasina tea inini chaiyo kuti ingoshuga hapana panapa ndichiri mupenyu ndopanoona kuti anonotsvaga mari chodzoka kuti mai tadei tanosakura munda wanhingi tinodi tite maricho vati vanokwanisa kutipa $50 kana $10 maricho ma$2 vati $2 paraini atobva nesolution makutoenda kumaricho makunowana saka iye paunomuudza kuti ndine dambudziko rakati iye akutotsvaga solution saka isusu sevakadzi let's give them time to find solutions usamhanyira kuzoti ndadzotsonyora ndatozotenga shuga yacho because ndatoona kuti togona ita 5 days tisina kuna wakutoita baba ipapo saka iwewe chero uchigona kugadzira bhaubhu usamhanya ingotaura kuti bhaubhu ratsva wogara chero chizovati vamwe vakadzi vakaita seni tiri magandanga wogara ngozvisotera zvo zvakonowana ndiri pamusoro peimba ndichigogodza saka isusu tiri kuti ipai varume masolutions mukana wavo taura dambudziko worisiya uchaona kuti mangwana anomuka nesolution cherewo uchizova kuti une immediate kana wazoona zvapresa varume vanodzoka kwauri vanotoziva kuti vana mai vanosungirira chimarambvata saka chindipawo ka $10 ndingokwereta ndozokudzosera ndopaunozoona kuti aiwa zveshuwa vadinai aiwa vazopererwa tichibetserana. Thank you so much. Ndanchida kuti gono vataure maijaricha mumva mataura tienderere mberi tipedze zvakanaka. Tinotenda zvikuru ndofunga inyaya inokosha tichiputira pane zviri kutaurwa zvatataura sofa ndofunga baba mupunga vauya neshoko rakakosha rekuti dzimwe nguva we take each other for granted kana tagara tese taungoti well ndimusiyamwa vari pana vanoendepi kana tachaendepi madhuve wangu you know saka ipapo pane I think taking each other for granted is one of the worst things. Yeah, one of the most dangerous things. Tinokwanisa kuitika mukati memuchato. Saka ngatirambei tiri pakubhilivhisana paya. Uye patsvakurudzo dzimwe dzakamboitwa vakaona kuti tuvana tusikana tucheche tunomuvha malips more frequently than tukomana.
yes, uye zvakare kana vachiongorora matarisiro atunoita tuwana tuchechi vanoona kuti saka nonga tusikana kumuvha malips twakutoexercise for 20,000 twakutongoflex saka it's a need conversation itori need chaiyo itoripo and then kuti vanotarisa zvakare tuwana tusikana tunotarisa people longer than looking at objects. Asi tukomana tunotarisa things more than people. Zvinhu zvakaongororwa zvikaonekwa. Saka muchaona kuti zvinobva zvatisisa kuma interests. Yes. Ekuti kana ma-interests edu akaramba akasiyana iri njanji isina painosangana ndo zvinoita kuti nyaya dzacho hatina dzekutaura. Baba ivavo mukazvaona uri kubasa kwavo mushaya kuti ndiwe here. Because ukasvika kune number 1 hakuna nyaya dzefees dziri kutaurwa idzi. Number 2 ma-interests akafanana. And then zvinokosha zvakare kuti titi at the end kana paine nyaya dzatiri kuita dzisina kugadzirisanwa dzinoita kuti mashoko apwe mukati memusha. Hatina chatinotaura because tine dutu renyaya dzisina kugadziriswa. Muri kupaona? Saka kana tichiita zvinoitika mumhuri mese munowanika zvinetso ngazvigadziriswe ndokuti tienderere mberi. Alright. Major Richard, then we move forward. Zvimwe zvandanchida kutaura zvatobatwa namufundisi asi pamwe pandingangowedzere ndepekuti semadzimai mukutaura ukuri kuita vana baba ngatisanyanyoita selfish mumaconversation acho. Ngatiedze kutsvagurudzawo kuti mumwe wangu anofarira chii, zvaanonyanyoda kuita zvaanozoswera achitaura neshamwari dzake zviye ndikatozinzwisisa kuti uyu anofarira mastock markets, anofarira zvebhora, anofarira zvakati kana zvetennis chi. Ini ndotsvagawo kuti pano nepapo ndombomutiwa ko timu yenyu yaitamba kane zuro chii chakazoitika. Unotoona mumwe wako atonyevenuka kutotaura nyaya pawachazotanga urondedzera nyaya dzako akukuteererawo nekuti ari kufila involved munyaya dzacho. Asi tikangoramba takutaura dzekusaluni nedzekubika nedzevana nedzechii munhu anosvika pakunetawo akumirirawo kunotaura chi neshamwari dzakewo nyaya dzinomunakidza. Thank you so much. Maita henyu then madzimai akati iko tinoda munhu ari open zvakare ari honest. Just be transparent and be honest kana muchidhila nemadzimai. Chii chiri kunetsa kuti iko vanana baba tiite zvevharo maridi tiite zvere? There's no transparency and someone is not honest. Handini ndizvere? Pane chiri kunetsa here kuti chibude pachena? Yes, wamufunga. Right, ndinofunga kuti semhuri mufundisi nyaya yematauro ekuva transparent inyaya inokosha zvikuru. Nekuti kana tikasava transparent zvinokonzeresa maproblem akawanda. Mumwe akataura ndakaona pamwe panga pakataurwa nemumwe I think mudzimai akataura kudaro. Zvikanzi ukaona murume akutaura kuti gandichikutaurira shuwa chaiyo ziva kuti akutokunyepera futi kudarika zvaanga achiita. Akutokunyepera wese zvaanga achiita. But nyaya iripo apa ndeyekuti semhuri sevanhu vari kufamba pamwe chete mufamily matters toda mhuri inofara. Zvakanaka kuti vana baba vave transparent nekuti zvimwe zviye maproblems atange tichitaura panyaya yapfuura yeconversation neschool fees nechichi nekugadzirwa musoro ndekuti havatombozivi kuti mari yaitwa nababa imari. Saka kwavari vanongoti iriko pavanotora pacho iripo saka tiipedzi. Saka regaitirambe tichidini tichipaila zvinonetsa. Asi kana vakaziva kuti no mufunge musungo wandateya nhasi ndabata katsuro chaiko hapana zviripo nhasi ndaseenzera mari dai ndatoswera hangu ndiri pano achitaura sezvazviri zvakanaka izvozvo. Uyezve chimwe chechipiri chinogona kuita dambudziko ndechekuti vana mai vakatanga kumaka baba kuti vatadza kuita sasinyoro. Sinyoro vanoti kana vabuda vanodzoka nenhoro. So ndakaona vakatakura nhoro nhasi vane nhoro. Ko imi migono munombondotepi kunotewa vamakuzive ngava appreciate zvidiki zviri kuitwa nababa nekuti hativhimi zvakafanana hatibati zvakafanana. Saka ndo zvinozoita manje kuti umwe munhu ndakambotaura neumwe bhuru wangu tiri kutaura hedu zvebusiness tikati naizvi kanzi shamwari pane nyaya ndanzwa yekubasa uku ndofunga nyaya iyo ikabuda zvakanaka ndinenge ndagara mushe.
ndikati asa waita zvakanaka ndichatonotaurira adzimai vangu zvikanzi aiwa chimbomira hazvisati zvafamba ndikati hinda zvikanzi ukataurira madzimai madzimai haana secret ndikati anogoshaya kuti zvikanzi aiwa munoita zvinhu zvenyu tuwo muri mubedroom muri vaviri wozoona akubuda nazvo pane vanhu saka chimbomira because kwakuri kuseka zvako but it's a fact because hachisi chese chateiwa chichabatwa saka dzimwe nguru vanotya kuti ndikatanga ndataura izvozvi mangwana handine zuro makamboti here makanga mawana contract yakati zvakazodini kuti aiwa zvinozofamba pane akazoka zvino iwe uri kumakwa une kaigo kayake kuti ndiri achivha kanoramba kachiitwa sei kachidhiriswa saka ndo zvinozoita kuti dzimwe nguri vasashee but wana mai vakaappreciatawo kuti munhu ari kundovhima habati musi yese ende environment yetiri yakamira sei zvinogona kubatsira kuti vanhu tive transparent especially kandiri on employment payslip ngaingobuda pachenaka inogovanzwa kuti zvaita sei kana achiziva nhamba dzechitupa nepasipoti nedate of birth payslip inei zvayo ngazvizikanwe totambira mari yakati kana iri shoma hapana munhu anombokushoora ari mudzimai wako anongotaura zvinhu zvakaoma ndo yavari kutambira saka toita sei kuti tibatsirane saka ngatirongei pamwe chete so that transparent kazhinji kuzvivharo mufundisi zvinonyanya kuuya panyaya dzemari ndo kunoita zvivharo ikoko ende wana mai wanenge vachingotarisa kuti zvawari kubuda every morning pane zviripo saka ukaisa zvese pachena havazoiti mademands akawanda even vana nekuti vanonyanya kuzoziva ndo mari yedu yatinayo iyi allright hanziko vana mai vanodo zvakare financial security ndofunga zvamba ndanchida kuti zvimba zvangotsengana ipapapa financial security saka kana pasina usiri honest kana usiri open vanogona kutenge vari secure but because zvinhu zvako hazvizivikanwa vanofila insecure handiti muri kuwana because of ignorance zvakavharwa hazvina kuzarurwa handiti muri kuona so tiri kuona kuti iko zvakati koshei vana nababa ngatibatei point iyi hanzi iko munofariro an attractive spouse munhu anobvumwawo nemvura handiti ndizvo here mukati memba pakamira sei zvinokosha seiko zvichikosha igono imbotibatirai nyaya iyi inyaya inokosha zvikuru ndofunga inoda kunoti nemumwe mutoo bata neimwe yatambotaura pamusoro yekutanga iri need yana baba asi nyaya yekutaridzika zvakanaka kutsvinda inyaya inokosha zvikuru kwazvo zvekuti maybe vana baba vazhinji vanogona kuti pada vasati vatomboona tsika yemunhu chinogona nga chakatanga kuvakwezva mataridzikiro maratidzikiro emunhu nekukwanisa kuzvishongedza zvakanaka zvose izvozvo izvo saka chinhu chinoramba chichingoripo kuti chiyemurwe nekuda kwokuti panozoita dambudziko rokuti kana tava mumba maybe mai vanokwanisa kuti zvandava pano ndamuitira vana 4 handingachaendepi zvangu muri kupaona ndadzika midzi zvobva zvatanga paita kuregedzera manje paya saka asi kuna baba nidhi ya ichiripo ende kuchine vamwe vari kuikoshesa vari kudeedza mvura ichidera muri kupaona saka zvinobva zvaita vanogona kuzoita dambudziko poita dambudziko kuti iko mai vari kuti iko tagara mumba teerera vana mai vachagoendepi ava gono ritezere moregedzera zvese nehembe dzamangupfeka idi dzinongo kuti ushaye kuti iko iri kubhururuka here irida kudii hembe iyi iri pamunhu here kana kuti chii chiri kuitika zvakunetsa ende pane hembe yenyu inonzi hembe yepamba iyi hembe yepamba iyi vana maika inonetsa ndoiya ine magokora akadambuka chimwe chacho chitracksuit dziya dzechipurisa dzakare kare dzine miraini yeyero iyaya handiti muri kuona imwe haisisina kana kuti unyasoone kuti iko shuwa mai havachiri pape varoda kunyasodini chaizvo chii chiri kunetsa vana mai
kutengerwa kwakakosha because munhu haafanira kuzongodhimanda kuti chena pasi asiri kuprovide. Handiti ndizvo here? Apapo panonzwisika vananababa, batai point iyoyo, chenesa munhu. But pane pamwe pekuti dzitorimo pati hadzingobveko. Muri kuvayiwa here nehembe vanamai? I think as women we should understand kuti vanhurume vanonyanya kukanganiswa kana kuitirwa zvakanaka nezvinhu zvavanoona, which means kuti pastor chinenge wakangobuda everyday ndine masocks angu ekubhero ebhora aya nezidresi rangu iro repamba ivi nezidhuku everyday, but kwavanobuda uku vachinoona vanhu vakadaidza mvura ikadayirwa sezvataurwa napastor, mikana yekuti munhu anogona kuedzwa yakawanda pastor. Kana achipota achingoti kumba anongoti, because mind yemunhu inotokondishina kuti havachinji dresi ravo repamba, ndichangobuda vainaro busy kuita duty patinorota paya, munhu asina kushambidzika. Murume anongoenda aine picture yemunhu asina kushambidzika, such that anopesera maybe neudikwa dikwa kuda kumbonowo vakashambidzika vacho. Mukuona umupastor mukuti muya mukuti panoonekwa munhu, panoonekwa munhu mazvona hove ine chinai ine nhumbu paya todzokera paya. Saka ndifunga kuti vanhukadzi ngatiutorei uri mutoro wakakura. Mangwanani patinomuka paya tisati tashambidza dzimba ngatizishambidze Yesusu. Murume obudo achiona munhu anotarisika ono dama rekukisa pasta rakagezwawo kumeso kutoti mbovha hazvifambi zvakanaka. Saka nemamazwi ngavabude vaona zvinhu zvokomborera. Ndoramba ndiri pfungwa ndamusiya ari attractive. Odzoka futi ndaita freshen up ndikazoti ari kuya na4 kuta past 3 nguva yefreshening up yatotanga unyatsotsvinda futi sezvowambingu wakaita makuseni. Oramba achingoona munhu akatsvinda, ndinoona kuti zvinogona kudzivirira matambudziko. Hanzi nguva yeCovid palockdown ndopatakaona kuti Brazilian weave haisi yababa wepamba ndiye vanhu vari kunze nehembe dzakanaka. Hanzi ndopatakanyasoonana nababa kuti aiwa hembe dzese idzi hadzisi muprogramu yangu, hadzina kana kutombopfekwa munhu ari pamba. Aimirira kuti vachienda kuchechi kana kuti vachidzokera. Pane mumwe akatoti iko veduwe nekusaenda kuba hembe dzangu ndodzepfekera kupi? Ari kutambura baba nepamba ipapa varipo. Saka muri kuona here kuti vana mai zvinotinetsei izvozvo zvine zvida kugadziriswa. Ukaona waakufungidziswa kuti wageza mukanwa here nhasi patoshata. Ukanzwa matorara mafuga machira obvunzwa unzi mageza here nhasi. Handiti muri kuona strong yese yaita sei? Saka usapote uchingofungidziswa unzi ndaisa mvura nemurume tiriite here. Ipagadzirise ipapapa vanamai. Vanamai tiri kubata nyaya iyi yakakosha iyi because varumeka hutsvindi hunobata maziso ana baba. Ukaneglecta kuzviita munhu akatsvinda zvinokunetsa mukati meupenyu nekuti nyika iri kuratidza zvakawanda. Handiti ndizvo here? Saka Mwari ngaakukomborerei akuitirei zvakanaka, kamvura semukadzi mukuru, zvinhu zvako zvorongeka, murume obuda achionawo zvinhu zviri nani. Handiti ndizvo here vana vaMwari? Saka zvakakosha izvozvo vana mai. Pane here anga achida kutaura panyaya? Yes. Ndanga nchida kuwedzera kuti sezviri kutaura zvakakosha. Pane zvinhu zvakakosha sekugeza nekuchena nekungopfekawo hembe dzinoratidzika. Asiwo ipapo pane nyaya yakambotaurikawo kumadzimai yekuti vana babawo pama-expectations avo ngaave realistic. Kana mukanditiwo murida kundiendesawo somewhere kana kuti ngatimbozorore tiri tu aiwa ndinochena ndopfekawo hembe dzedu tiri vaviri, asi musazoexpecta kuti ndibva ndarove kuchena ikoko ndichikorobha mumba, hazvichato make sense. And more pakunzwisisa futi kuti madzimai vane runako runochinja runoshanduka nguva nenguva. Saka pane nyaya yanga ichitaurika yekuti dzimwe nguva mukufamba munhu anogona kuzotanga kupfeka hembe dzakaregedzera nekudi. Vakadzi vanombokanganisikawo confidence yavo. Mumwe anenge azvara vana vakawanda akufila kunge dumbu rakurisa, zvimwe hazvicharatidza. Saka hasitorina confidence yekuramba achipfeka tuhembe tuye tunenge tuchinakidza tuye. Saka zvakakosha kunzwisisa izvozvo kuti munhu anenge achitoexperience madifferent
different stages. Kana azofila kuti mwiri wake wagadzikana futi unotoona akudzokera kuwardrobe yake nekutaurirana kwete kungofunga uchingotaura kuti zimai iri zvarinobva kungobvunzawo kuti kone usisapfekawo zvakati otokuti hasha unoziva ndiri kunzwa sekunge ndaane mapundu muhuro saka ndakungogara ndakavhara huro yangu wotomusimbisawo kuti aiwa uchiri wakanaka zvichiri kuita kubatsirana nekutaurirana nekunzwisisana kuti vakadzi miri yavo inoramba ichichinja time and time again. Tapabata kaipapo pari kubatika saka get used to the new beauty itesere kuti iko munhu anogona kuti dzokei muiri kana kuti iko anogona kuti farei itesere kuti one day saka ngati used to the new beauty and appreciate panguva yacho iyoyo ende zvinowanzonzi iko usanyanyotaure zviri negative pamusoro pemuiri wemunhu zvaasingagoni kuchinja within 24 hours zvinomuparadza zvinomukanganisa mukati meupenyu but betseranai muri pamwe chete kana paine chimwe chawakuona chisati aridzike zvakanaka ende hanzi vanaNababawo zvakare tisi tinongoramba tichipuresa kuti vana mai ngavachena but oisuwo futi panewo zviruda kutirimwa handiti zvero vana vaMwari ingave iri weight ringave riri amenoti chikugeza chaiko mvura inodiwo kuna nani kuna Baba but pakanyanyobata nyaya iyi ndipekuti iko vanaNaBaba vatarise handiti muri kuona nayo cheripo vanaNaBaba vatarise vanotarisa saka kana vari vaoni vachiratidzwa handindizvero dambudziko riripo nderekuti ratidzikowo zvakaita sei zvakanaka iyo point iyoyo I think yaita zvakanaka hanzi vanaNamai vanotarisirawo family commitment munhu angori committed to the family handindizvere why is it so important? Nyaya yecommitment mufundisi inotarisirwa kunaNaBaba nekuti ukasafila secure emotional hapana chinofamba mukati memba inobva yauraya zvinhu zvese saka baba wakarakidza kuti ndiri committed panyaya iyi iwo mai unoitawo rutivi rwako commitment mufundisi inopindawo panyaya dze even zviri outward zvakaita semabirthdays mwana ane birthday kazhinji unongona mai ndo vanonekaira pavana vavo but tiri kuti utoda commitment yaBaba kutoziva kuti shuwa mwana ane birthday uyo avana neranguwo nemaspecial events epafamily ayaya maanniversary musi watakatanga kudanana chichi zvoratidza kuti uri mukati mefamily uri kuziva zviri kuitika homework dzevana kana vana vakati tiri kuindira uye kumasports haungoti mimaichi manyaiko but unototorawo day off kubasa no my son is playing basketball saka ndokumbira kuinda kunodi kunomuona tinenge tiona kuti you are involved in the family uripo hausi an absent father because vamwe vanhu unenge wana baba but the father is absent but tiri kuda kuti muve present itovai munhu ari involved in all family affairs kutoziva kuti zvinhu zvakamira sei saka tichida that commitment yakakoshera especially madzimai kuti handisini ndinongonekaira nevana even school run baba mhanyaiwo muchinotora vana muchivaendesa kumba muchidi you are there, you are ever present saka munenge muchitoonawo machallenges ari kuitika mumhuri you are quick to solve them saka family commitment yakakosha especially tunhu tudukuduku tototo temabirthdays sokuti unomhanyawo kutenga tumapresents tevana unovaitirawo tumapati unenge uchiita sei unonoonaonavo muchiona kana even mumba makagara family time iyaya kune mafamily movies akawanda wanda ekuti you can watch as a family nevana you can watch even a cartoon movie handiti makagara muri kutoona cartoon yenyu baba vari kusekawo vana Tom and Jerry that commitment yakakosha saka family commitment inobata zvakawanda mufundisi inobata even kufinances mari yako iri kuindepi payslip ine mamaintenance mangani ari kubuda zvinhu zvekuti unoona pamari your money is ndo pane moyo wako kwaunoendesa mari ikoko how committed are you
financial security yemhuri yako after wafa ifamily commitment kuziva kuti shuwa murume uyu ari kutoronga kuti ngapavakwe imba ndoda kukusiyirai mumba in the event of something happening to me wosiya nhaka kuvana zvese izvozvo zvakakosha ya amassing wealth uri kuona kuti vana vako after youare gone they are secured zvinhu zvakaita semamedical aid chaiwo umwe murume anorarama asina kana medical aid vana vakarwara hapana funeral policy hapana life policy pangori nothing saka pangori naiye pangotopana baba but kuti family zvinhu zvakawanda zvinoungana pakati. Alright, so nemamwe mazwi sababa rongeka aikona kuti iko the only thing chaunouya nacho pamusha chinokosha inzara nekuda kubikirwa hazvina kunaka izvozvo ngatirongekei tive committed kumhuri yedu. Usapembererwe mwana ari muschool play ndiye ari kutungamirira school play yekupera kwegore and you are not there, Christmas play and all that, you are nowhere to be found. Izvozvo zvinokonzera vakadzi kuti vasvike pakutenda kuti zvikuru zvikayansouya murume anomira here voshaya strong nazvo ngono. Saka ipapapo ngapabatsirwe. Then pari kunzi iko domestic support as well as kuyemurwawo admiration kuna ana baba. Kana tichiti domestic support chimbori chinyiko gono. Yes. Okay, ndandichida kumaita enyu mufundisi. Ndandiri kuti zvezviri kuita izvi tiri kushanda pamba pedu tiri pamwe chete. Ta one person. Tanyama imwe chete. Saka nyaya yatange tichitaura iyo yekuti baba ngave necommitment. Mai vanofanirwa taakutoona kutoti zvoda kuti vaviri ava vashande pamwe chete. Admiration iye yataakutaura manje iye yaakureva kuti kana tichironga zvinhu zvedu tiri kuronga tiri pamwe chete. Kana tese tiri kushanda togona kupana maresponsibilities. Ndichaona nyaya yemaschool fees, right? Asi hapana muganhu unobva waita mutemo wemamedho nemapatience kuti uku kukashayikwa salt kuti ndakakuti salt ndeyako dhila neizvozvo zvakudaro dzatu mutimu mbiri dzakurwisana handiuyiko hazvidaro. But ngazviitei kuti tese manje tive neadmiration yekuappreciata effort iri kuitwa nababa semusoro wemba. Ininiwo ndichitoti mufungi inini ndiri kubatsira nepakati kwete kuti yako ndeyedu yangu ndeyangu. Kana zvadaro manje zvinhu zvacho hazvifambiki. Hauchaona appreciation yeeffort yandiri kuisa nekuti iwe ungoriwo pakuti chakati chashota, chakati chafa, chakati choda kugadzirwa, chakati hachipo, kwakati hauna kuzoenda. Saka iwe wangu waexamina ini ndiri kutamba iwe uri kumaterasi. Ngatipindei tese muground tonyatsoratidza kuti tiri one team iri kuenda kunhu kumwe chete. Saka that admiration inoita kuti baba vapiwe nzvimbo yavo chaiyo. Munoziva tiri kutaura vana mai vanoda kuti vaappreciate, which is very good. That's their nature, right? Wana baba on the other hand vanodawo respect. Handitika respect inouya pakuti effort iya yavari kuita wachimhanya wachikwira nekudzika wauya wachinzi gono maswera seiko zvaita sei ndo vanga vari wrong. Imama toita ruti rwenyu kuti zvisafamba pagono ndatonyatsoona kuti mamira kwete kuti saka mamusikuona kuti muri kutambiswa bhora rechikwete murume mukuru maswera muchite ndo zvamafambirei. Kana vana vaakukura manje kana vana vaakukura rimwe dambudziko rinoita ndivana baba vari kutaura apa vari kuti ivo mwana ngasava pamberi pangu inini sababa. Advice inotobva kumwana yotoonekwa sei nemusoro kudarika inobva kuna baba vani baba vacho. Yotonza regai nditobvunza Susan kuti toita sei nenyaya iyi asi baba varipo. Then baba obva saka relevance panapa ndeipi? Saka muri kuona panapa kuti pane ambotaura ake, pane vaimbotaura, pane maplatform ana baba anombotaurawo tongoshare ifamily matters guys. Vana baba vanenge vachiti unonzwa vana mai vachatoronga kuti zvino iwe wakarongere mhuri yako kana ukafa. Saka unoti saka emiri apa game ndiri kuti ndife ndaronga zvinhu zvemhuri yangu ko akati ndiri kutanga kufa ndiani. Vana baba zvobva zvatowapwanya musoro ndonyaya inongoramba itauro kadai ukafa chaiyo mhuri yako inosara irirombe hapana
saka admiration iya pasisina saka ngaipapiwo nzvimbo yana baba senzvimbo yavo so that tifambe as a team. Right. Saka nemamazwi tiri kuti iko mudzimai kana usingazivi uine confusion yekuti iko unopuruzira sei zenze rababa rekuti vanovhima unofa uri rombe. Ndo idi chairo chairo. Saka admiration iya nerespect yekurespekta munhu kupa chinzvimbo chake zvakakosha mukati memuchato. Ndo zvatiri kuona mukati mezuva ranhasi. Mwari ngatikomborere vana mai, mupangwarire ipapapo zvauya izvozvo, tendai mugomuopa simba rekuti atsvage zvimwe. Zvakadaro zvekuti iko mukadzi anogona chaiye kutenda murume, anoyasogona kupa zenze kumurume kana musoro wechitima unoigirwa pamba idi chikopokopo chinouya chikapaka mugaraji handiti ndizvo kana uchiziva zvaunoita. But nyaya yekutsonzora munhu yekushora kuti iko madhiri enyu akangodhakwa ese hatizivi kuti iko vamwe vari kuzvigona sei, vana chiyangwa vari kuzvigona sei, handiti mukona nayo iripo iyi. Saka zvinobvisa murume mapapiro zvigomupfekedza hameno zvaapfekedzwa ongogara pamusha. Ndo pamunoona kuti murume anenge angopusa aripo shaya kuti admiration yacho kana kuti iko tangira papi kana kuti oyemura sei mukadzi angoone confusion because zvinotaurwa nemukadzi wake zvine simba rekumuitawo munhu kwaye. Nyange zvikorobho anonozvitengesa zvikatengwa pasti kuti zvenyu zvamava muchikorobho hazvimwi mvura sezvangu izvi achiziva kuti kumba kuna mai vanodii. Hanzi you can even sell sand to the Arabs kana wanyasomuyemura. Saka zvimwe zvizhinji zvatiri kushaya mudzimba madzimai maroko atinoda nechii, it's because tiri kukrasha varume nematauriro edu nekamwe kakuganhira pakuronga zvinhu zvepamba. Sezvambotaurwa namai Musara, shuga yapera vanongowana yatovamo solution, ndine masolution ose. Saka ubaba hwavo hunobuda papi manje, hunoshaya pekubudira. Saka shungu idzodzo dzekuzoshaya pekubudira vanogona kuzoda kutsvaga kokunohubuditsa manje. Ndobva ndasara ndakuchema futi kana ungozopedzera vachipusa vachiti zokoto vangotarisa vana wakungoita zvese wega zvopedzera kuti zvakukuremera, especially vechechi vanotya kubuda vanozongopusa ari pambara. Ndichifunga kuti tiwane zvese zvatinoda madzimai, zvatinoshuvira, all the tending things that we want, no matter how their salary can be, it can be as little as ever, but tikavaisa panzvimbo pavo chaipo vanotengesa zvikorobho maprivate jet tikapaka mumagaraji. Amen. Zvakakosha. Yes, Pastor, ndiri kuona imwe nyaya yekuti tingangopedza tisati taibata iri kunetsa madzimai mazhinji. Taurai. Ndeufaithfulness wana baba. I think nyaya iyo tikasaibata wana baba wakasawa tiksaibata kana ikasaadreswa inouraya zvese zvetanga tichitaura. I think ndo dambudziko guru riri kusangana namai vechidiki vechikuru, even kana wacho wanotarisirwa kunge wasingazviiti, wanoziva chokwadi chaMwari, vari kupusa dzimba dzavo nekuva unfaithful. Handizivi kuti mungamboibata here kuda maybe tisati tapedza kana. Alright, pakanaka chose. Tanga tichida kuti iko sinyoro vataure then gono ozouya but nyaya inyu tainzwai. Alright, ndanga tichida kutaura pane domestic support. Pane imwe aspect inofola patopic iyo iyi yema hama dzedu dzatinogara nadzo kudzimba dzedu. Ndofunga idambudziko rana baba ravanoburisa kuti vana mai havafariri hama dzedu. Ende vana mai zvinhu zvavo hazvizofambi nokuda kwokuti ukatadza kuwirirana namai vangu watotadza futi kuwirirana neni. But kana uchida kugona murume manje, farira mai vake nemasiblings ake, watomupedza. Ende iwewe wacho imwe security amanga muchida iyaye unoiwana manje even kubva kwahama. Makamboona kuti pane pamwe pekuti murume anozoda kuita benzi, hama dzigoti naye kuti uri kuita sei pamusha panapa, neawi mudzimai uyu iwe ndiwo ngabve uyo ana kwaanoenda, handi muri kuzona nokuda kwokuti wakaziva vanhu vekudhila navo. But ukauya uine negative attitude towards my relatives, towards extended family, pachiafrican cheduka tinenge titori navo vanhu ivava, handiti ndo zvinozoita kuti transparency yatatichataura paya ishayikwe futi, because mai vangu hausi kuda kuvaona, baba vangu hausi kuda, kazhinji vana baba vana problem
asi mai nevanin'ina vangwa baba munini handivati pano because pavakamboya havana kuflasha yatova problem yekuflasha but inini chi mwana wamai vangu ndinobuda zvekuti munhu iyega ndakararama naye maybe for 25 years asikaflash iwe usati wavapo ani muri kuzona saka zvinozoitika manje ndo zvokuzoti ndikuona kuti oraiti munin'ina wangu because inini iwe ndiri kukuda munin'ina wangu ndiri kumuda kana zvachinetsa manje transparency yakushayikwa ndinouya nepayslip ndokupa kuti ipayslip mari izho but kune amwe ma-allowances anowanikwa kumabasa handichawa disclose and haana bepa iwayo haufa wakawaziva kuti kurupa mari yakati ende iyo ndo yandakungoti ndichingobva kubasa ndosangana natete tumirai kana kuti paecocash kakaka and delete the messages you will never find kuti pane zvinhu zviri kuitika saka iwe ukadhila nehama dzangu ukadzida idzodzodzo you are safe. Alright. Toda kutenda. An important issue. Yes. Because chinowanzoitika kunana mai ndechekuti tinogumirwa kana kuti tinofunga kuti kana vakauya mwana wangu is deprived nekuti mari yava kuenda kupi kune hama yeti I think kuchengeta hama dziri underprivileged kune makomborero ako akangowanda zvisinei nemurume wako zvinotobva kuna Mwari nokuti Mwari anoti ndiri mai venherera handiti ndiri Mwari venherera nechirikadzi kureva kuti nherera ikauya mumba mako mainterest aMwari anobva auya mumba mako because Mwari ari kuuya kuzotarisa nherera yake saka pauri kudya nenherera uri kudyawo naMwari Mwari akatarisa nherera yake saka zvine makomborero asi zvinoda kuti zviite two way noti tinoona kuti vana baba vanozoda vana bamunini zvachose zvekukangamwa kuti mudzimai ana mai inyaya inosumudziwa chose kumadzimai tinozoti shuga tochengetesa kunext door shuga neupfu zvichaenda kuna mai vani vangu saka pandinonyora grocery paya nekuti haudi kuti ndipe mai yangu pandonyora grocery ndechinyora kuti 6 kgs izvo imwe tunde yani mai vangu yanichandisa negweseri malita transparency iya yabva saka tigare pasi toweya kuti imini kwemurume wangu kune 2 hearts asi kwedu havari kubhorotewa saka kune nidhi yakakura nekupi ndoona kuti kwemurume wangu kuchine chinai kuchine nidhi saka hatiiti 100% kuti ngakuite 50-50 kana tiri kutobhajeta ngatitobhajeta 2000 no ngatigare pasi let's way kumwe vari kungoda mabirthday presents because family yeshe yakadi yakaitori right asi vanongaida kuti pamaspecial days mumhanye nemawachi emapresents netuma-artifacts nechui vototi tadiwa nemuroora wedu but pamwe kwangu kwandiri kutodiwa mai we kuri kutoda imba yacho imba yakatorereka kuri kutoda kuti zvivana mainini zvese zvitoendeswa kuchikoro nevana vatete hanzvadzi yababa vari kutoda kuendeswa kuchikoro nesu saka zvinoda kuti as a couple ngatitarisei toweya where there is need tobetsera thank you so much maita henyu iyo nyaya iyi yekuti hama dzinosvika here pamusha hanzi inodisturba muchato handindizvo here ingozvifunga imimi kuti mai Chinengo mune munin'ina wenyuwa nemunin'ina wenyu uyu handiti ndizvo here nevarume venyu mukarunga outing yekuenda kunyanga inomboita problem haite problem haitombodhure hapana chino hapana pasingapinde ende zvese zvinobatana nekukasika asinga pachirongwa manje outing yekuti ini nemudzimai wangu handiti ndizvo here napamunini munin'ina wangu uyu ane wake womudzimai mukoma vane wavo mudzimai toti ngatichiendai kuouting vamwe vanodzoka pakati peouting handiti muri kuona saka zvisingaite zvisinoshayikwa mari inyaya dzekumba kwenyu kwemurume but izvi nevakuwasha
vachimhanya-mhanya vachinotsvaga vachiunganidza nana mainini zvichiita sei kunosara chenji ende tinoenda totonospenda time kuvhik falls tikadzoka but iyi inonetsa iyi inotadzisa vanhu kuenda kuchikoro, inotadzisa vanhu kupfeka, ende futi chinoitika ndechekuti zvabikwa pamaenda kunyanga muri muself catering ningirikiri lodge muya pane munhu aangoonekwa umwe mainini waakungoonekwa mukadzi wabamunini vasingashandi ndiye ari kudya zvakanyanya anongotanga ngodya handiti muri kuona zvosvinota vamwe avava but outing iyi iri kunetsa vana mai outing iyi igadzirise iwe handiti muri kuona nayo cheripo saka toda kutenda chose Mwari ngaatikomborere atiitire zvakanaka mukati meupenyu hwedu. Zvidiso zvaana mai, zvidiso zvaana baba tazvikoshesa kuzviunganidza zviri pamwe chete kuti iko vanhu vataurirane. Mwari ngaakukomborera akuitire zvakanaka. Vanhu kana muchitarisana mukati memusha, tarisanai muchimbotarisa zvidiso izvozvi izvi. Zvinoita kuti muchato wenyu upfute, zviite zvakanaka, muenderere mberi. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Ndiri mutini zvakare musvokosi wenyaya, muputsi wehari. Saka Mwari ngaakukomborera akuitire zvakanaka. Totarisira kuti iko Mwari akuropafadzei paFamily Matters. God bless you. Amen. Ndinodarimire moto rakapenyera wachene rakaita kushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abraham wakafawisa Pauro wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichiboyere nasim rakapenyesa Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi itsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi itsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi itsva apotomupanyi moyo tidirenyi mweya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi itsva apotomupanyi moyo